Saka shikiro racho ngarishike. Rauya. Silently. No silent. Diko silent assassin. Oh. Net one. Net one. Lolo. Lolo? Nogara. Lorraine, ndogara mnombari. Kupi? Napaza rangu. Ngokudize nekubawa. Ndize nekujecha. Saka enda uchiridza izvi muchongo izvi. Zvevadzimi izvi. Azvisi zvevadzimu chete izvi. Sawa African instruments. Inonzi zvi? African. Inonzi mbira. Saka inini handisi African. Inda kuda kutanga ndiwe. Inini zvamwe handisvikirwe saka ndikambu. Aiwa haisi yekusvikira chete. Makazvitanga rini? Tikangoti nana 2007. 2008. Kuchikoro? Kupi maidzisa? Ndaienda part-time College of Music. Ndekupi koko? Iri kupi? Town. Town. Munombeta mashozi? Asandisa ndamboridza ndega line. Right. Mita. Ndakuchitanga manje ndasikagoni kuimba ndichiridza patezvino izvi zvakutaricho. Batika mushana. Saka wanga usikagone kuimba naye. Bato akugona. Ndakugona mbichanawo ndichiri kudzidzira hangu mbichana. But ikona tuma instruments twako kati tine mukomana anonzi Jerry B anonzi Mukanya unofanira kutombomurovera mufanira anodai zvemarimba rimba izvi. Andai izvozvo. Ehe. Toda umuridzire. Anosvikirwa. Meno. Anouya but handise kuti anosvikirwa ere. Kuuya anouya. Kuuya pana anouya. Ngauye timboshanda. Tinongoona. Munotaura nani ngina iTunes? Because music yake inodai tutu pama instruments apo. Tombo to aid to live it. Yeah, can live. Handi makanzwa Soldier Love anayo yake mbira mai. Ndakainzwa manje ndo ka experiment kanoda kutomboitwa ikaka. Tomboipinza murege. Ndakumboti rege iri pambira. Aiwa asi rege munhu ngaimbe zvaari kuimba but munchiro wambira. Achita zvaanonzwa. Kangori ka song, kangori ka statement kamnenge maisa. Rege nembira zvintu zvakasiyana. Zvakasiyana. Zvafana Jaya Praise anoimba zvaanoimba. But anoimba futi rege futi. Ani munoziva takatanga nerege. Auziye? Wakuzviziya. Mborova futi. Mati? Mborova futi kani iwe indakani. Mukati ndimborova futi ndorova munhu. All right. Inende nokunzwa uchimbo chema, inende nokunzwa
Makaipa sister. Mati. Makaipa. Tarisa matone mafanzi. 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 Shiri sei.